Is it a man again and again? Ayo ranks family out of 2BG VC killer Boss ranks Samiti Undira matime ndotapia kutamba nezvigure kudai uri gondo wairumwa nenengure hauna uniwa uzere neudyire manje kuno tinoranga zvekuchenama aumbozvipama mapenzi tinoranga zvekuchenama aumbozvipama munhu ngate anosaisa mbinga ngate batai mboma munhu ngate musamusekerera munhu ngate munhu ngate anosaisa mbinga ngate batai mboma munhu ngate musamusekerera munhu ngate nundira matsime ndotapie kutamba nezvigure kudai uri gondo wairumwa nenengure hauna uniwa uzere neudyire ndivana tinzi magaba ebhinzi kumabhini makumarwa nenhunzi makuda kushamisira maiva nebhinzi zvakapera kare makatambisa chanzi tokuzivai munhu ngate anosaisa mbinga ngate batai mboma munhu ngate musamusekerera munhu ngate munhu ngate anosaisa mbinga ngate batai mboma munhu ngate musamusekerera munhu ngate kugona benzi kurinyararira warisekerera rinotenderera anzi wandifarira wandichenamira tozvipiko iwe watiboha manje kuno tinoranga zvekuchenama aumbozvipama mapenzi tinoranga zvekuchenama aumbozvipama munhu ngate anosaisa mbinga ngate batai mboma munhu ngate musamusekerera munhu ngate munhu ngate anosaisa mbinga ngate batai mboma munhu ngate musamusekerera munhu ngate nundira matsime ndotapie kutamba nezvigure kudai uri gondo wairumwa nenengure hauna uniwa uzere neudyire ndivana tinzi magaba ebhinzi kumabhini makumarwa nenhunzi makuda kushamisira maiva nebhinzi zvakapera kare makatambisa chanzi tokuzivai munhu ngate anosaisa mbinga ngate batai mboma munhu ngate musamusekerera munhu ngate munhu ngate anosaisa mbinga ngate batai mboma munhu ngate musamusekerera munhu ngate kugona benzi kurinyararira warisekerera rinotenderera anzi wandifarira wandichenamira kozvipiko iwe watiboha manje kuno tinoranga zvekuchenama aumbozvipama mapenzi tinoranga zvekuchenama aumbozvipama munhu ngate anosaisa mbinga ngate batai mboma munhu ngate musamusekerera munhu ngate munhu ngate anosaisa mbinga ngate batai mboma munhu ngate musamusekerera munhu ngate